Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndine magweta anomirira dare rangu handitongwe kuenda kunogara nawo da kune magweta anomirira dare rangu echechi 1 kozoti hurumende 2 so nezuro tawo tiripo mudelegation tawo tiri muye macho mumeeting macho nedelegation kuti munyazoziva ichichi ndochedelegation ichi chandaudi nacho nezuro muye matinopinda macho tikakupedza conference yacho ndikati kumba musha kwangu kune nhau yakadara zvikanzi nomunodzidzisa muchinda wenyu kuti dare renyu riri kuno dare rangu riri kuharare kwangu vanenge vane nhau neni vanotorepota woonekwa nemaroya angu nemaye angu ndine maroya ehurumende nemaroya edu so nezuro vakanditi anenge aine roya haabvumirwe kutongwa anotongwa anotongwa do dare repasi anotongwa saka ndiri kutaura kuti ini manje vakanditi kana manovaona mofonera sekretari vavo handina nguva iyo imimi kana mati hamutongwe neni muchitongwa nevavo munongonanga kune ivavo chete handichaziva kuti achamhangara ndimi here kuti ndine vanhu vari kundifosa anomhangara ndiani nekuti mune maloya enyu saka inini munoma ndotonga kawanda yandimbokutaurirai munoma imbomirai museyamwa imbomirai museyamwa mirai musamhanye munoma nditonge nemaloya muno mudare rangu rinoiti handina kana 1 day randakamboshedza munhu ane loya nchimutonga muno mune loya saka ina handitongesani nemaloya simba rekutongesana nemaloya handina saka kana matera kunoku muchiti nokuti makaudzwa nemaloya kana maloya ariwo akupindira nyaya dzekuno kupasi kuno wachipa munhu simba rekuti enda unoita zvaunoda nekuti tiripo isusu maloya variwo vadaro makuwana nesimba iro maroya hadaro ini mati waenda wakakuudza kuti endai munoudza mambo wenyewe kuti asakutongei munotongwa nemaloya ndizvo aiwa handa kuti munotongwa nemaroya dare renyu rikuru dare renyu riri kuno kana marepoterwa kuno nhau yenyu yopinda kumaroya enyu anomiririra kupinda maroya angu anondimirira anomira kandineni pamusoro ndiri kuona unge ezvinezvi muofisi yamapinda ofisi iri Rome aiwa handisi kuti muteererai titaure ndiri kudaro nemhaka yekuti mimi hamuchengetedzwe nekupiwa mutemo namambo ari munyika mamunogara munochengetedzwa nekupiwa mutemo nekumirirwa pane zvamunoita nemaloya saka nhasi mimi muri kuuya kuzozivisa mambo mararamiro yenyu yekuti imi mambo havana chekukubvunzai kana mune zvamakanganisa mudunhu mavo saka tiri kuti mapinda muofisi isiriyo saka tachikumbira kuti izvi mapinda hamuna akuti pindai tine mamwe mabasa atinee tichiita makatumirwa samanisira mambo mukariramba kuratidza kuti makazvidza kuti mimi hamutambire bepa rehurumende mapepa aya ndehurumende ava kuve mambo saka murikuona vaine icho ndinotozvisa ichocho amungandidzidzise izvozvo nekuti inini ndini muridzi wazvo izvozvo zvivava ndini ndinorespekta ivava ndini ndinogara naivava saka mataurwa tinotogara tese mapinda muofisi isiriyo manje hatizoti ngakubatsirisei nekuti kana iriyo ofisi kwakwa munoti kwamunotongwa ikoko kwako handikunze kuti ivo vanhu ivavo vane dunhu here rinonzani ikoko kwamuri kutaura vane dunhu saka ndinoziva kuti mimi kana makuti mimi unotongwa uko nevari koko muri mudunhu naniko muri mudunhu mani toda kumboziva kuti muri mudunhu mani mamuri kugara ndinoziva vanhu venyu va kuti ndiwakakupai zvimuseyamo muno mutingapedze nguva tiri muno munokuti hamupindure zvamune munoda kutaura zvenyu zvamunoda asi kuti mupindure zvanenda kubvunzai hamusoda kupindura aiwa raiti zvakanaka mauya munomo muchida inini kana mubuda inini musiri kuda kutongwa neni aiwa budai muende kwamunoenda munobuda hei taurai zvamunoda handina zvandinoda zvei ndeida ndikutongei nevanhu venyu makatema hamutongwe kuno saka musingatongwe kuno maingei kuno maingei kana musingatongwe muno kuchaya chamainga muno musingatongwe muno
kana ndikutaurira musamu ndokuziva kuti muri bishop kana kuti ani handiti muri kuona vanhu vandinawo muri kuona vanawo zvese zvati kutaura muno muchazonzi vachibuda nemi kana muri kumanza muri kumanza kana muri kugona muchanzwi kwanzi muri kugona muchanzwi kwamazo taurwa nenyika kuti muri kugona asi kuizwa kwangu inini makutondikanganisa kana muchiti hamutongwe kuno muri mudunhu mangu mudunhu mandiri moti hamudi kutongwa imomo moda munotongwa ikoko saka mapinda ofisi isiri yose vataura ita secretary endai kuofisi yamunokwagwa kupinda ine haisense maloya ine haisense maloya so imiwe maloya munoenda kuofisi inopinda chi maloya ndobonga ndataura ndapedza kana muri kubuda ndide hangu vanhu vangu vandiritonga imi hamusiri kutonga zvemubuda right baba ndatenda hangu akanakisai ndatenda hangu handiti itorerwa